Chris tada kumbutsana kura history delegate Chris William on the beat. Chakatangira kachana kachana Baiona future, baitiora Kanwa kwana mkana Chiruango monge hana Diri chingwanana Ichiri kutochomera kutengerwa banana Chekutikana audience aishokekana Kuti ndewani mwana Adziya semshana Akakukuchira chipo Atisi zvisipo Ndi entertainer mukuru to the people yo Ingompa imuripo Akakukuchira chipo Atisi zvisipo Ndi entertainer mukuru to the people yo Ingompa imuripo Godola kuramba in ore piki Godola Kana muna gona mupekire titi Godola Kana muna gona mupekire titi Ashidika kukwatsiwa Sema godo sema tsiwa Mwana uyo chipo akapiwa Ngoma zake takatsiwa Wachitedonda ndizichifiwa Kamisa muke mupanga fiwa Makumatimu angaliwa Aiwantana kamtokonya Atitambisisa kongonya Lirika o fitness imonya Ajevetsava moko wa msonya Anzwane kumurota Godola kuramba in ore piki Godola Kana muna goda mupekire Godola Kana Chrissy agoda mupekire None of them can stop me now Ati nyuzi keti no to wina Nyango kati nangrikina Ati nete keta daku wina Regativa wachi seva nyanyatina Dine market stika dinongo kwina Diri shingwanana Ichiri kutochomera kutengerwa banana Chekutikana audience aishokekana Kuti ndewani mwana Adziya semshana Akakukuchira chipo Atisi zvisipo Ndi entertainer mukuru to the people yo Ingompa imuripo Akakukuchira chipo Atisi zvisipo Ndi entertainer mukuru to the people yo Ingompa imuripo Godola kuramba in ore piki Godola Kana muna gona mupekire titi Godola Kana muna gona mupekire titi Ashidika kukwatsiwa Sema godo sema tsiwa Mwana uyo chipo akapiwa Ngoma zake takatsiwa Wachitedonda ndizichifiwa Kamisa muke mupanga fiwa Makumatimu angaliwa Aiwantana kamtokonya Atitambisisa kongonya Lirika o fitness imonya Chris William on the beat.